Uyu anonzi Sengu Adon tinotenda anakuuya kudare kwenyu anonzi Sengu Janet. Sengu Adon tinotenda. Nyaya ndeyekuti Pfuma uroyi ndinoda kuripa nemombe imwe chete. Nyombo dzako chitupa nemareda. Zvakafamba sei? Gore rakapera ndakaenda kumba. Ndaenda kumba kuHarare imba yavabereki. 2023. Ndopa akatanga kunditi handidi kuonei panapa nekuti ndimuri kuturoya. Hatisi kuita zvinhu zvine upenyu muupenyu hwedu. Imimi muri kuita mari mega. Ndobva ndangofunga kuti pamwe senyaya yataurika zvichangopera zvakadaro. Ndobva ndazoenda kumba kuHarare gore rineri. Pane 3 months back. Ndiri kutoterega ndiburitse mashitsi angu ndiwache. Ndopa akabva auya achicleana kuseri kweyadi. Saka mwana wake anga akagara akaita zvezvekuda kundirezva kutamba neni. Ndochitoti desire uya padhuze apa uda kundibatsira kuwache. Kanzi ndiri kukumbira usiyane nevana vangu. Imboita zvekuti uri kutotarisa zvekuti tiite mari panapa uri muroyi. Saka kubva ipapo handisati ndaendako ndakabva ndangobatikana nazvo. Ndobva ndamuti une umbo here wekuti ndozvandiri kuita. Zvikanzi izvo zvekuti une umbo here kanti hauna. Saka ndakazenge ndangobvunzawo vamwe kuti ndokwanisa kuzvifambisa sei. Bva umwe andiudza kuti unoenda kucivil court kana kuti kwamambo. Ndokuya kwandakaita kuno. Mati imba ndewavabereki. Woziva kuti tikubatsirei? Vabereki vakafa wese. Imimi zvomoitaka inhaka yenyu mese. Mazuva anaya wedza mwana musikana mwana mukomana ane kodzero yekudya nhaka yemubereki wake. Muri wangani? Munotowana third panhaka yevabereki wenyu. Zvomoita imimi moenda kwaMaster of High Court munokuziya. Mundotaura kuti vabereki wedu wakafa ende tine maproperties awakasiya. Tiri kuona kuti maproperties aya ari kushandiswa nemunhu wani. Zvaari kushandiswa nemunhu wani ari kubva ativharira mumashure. Apa kukuvharirai kuti musauye so that abenefit imba yachi ari wani. Saka mondo declare kuMaster of High Court. Master of High Court zvainoita inochiti motsvaga imimi executor. Pa executor mune vanhu mune munhu here wamunotrust. Kuti anga baba mnini kana kuti angawe hama yenyu inonyatsozoita zvinhu zviri fair. Hama yedu iripo iri kumusha kubata hatowirirani navo futi akavananga uroyi. Saka wese muri kunangwa neuroyi nekuti ari kuda kuti abenefite chii mushawo. Saka mushawo unotengeswa mopanana chii bandiko muri 3. Anondowaka yake imba ondowaka yake imba. Ndo zvinopedza dambudziko renyu. Muri panzwisa? Ipapo ndapanzwa but nezuro manje mukoma vedu vahombe vakati ati hauyi kukoti. Ndakutsvaga imba yekunda unoloja. But still munoramba muchinetsana nemusha iwoyo. Muri panzwisa? Nhau yenyu kuti ipere Pfuma yenhaka inoparadza hukama. Wakambozvinzwa? Chiro chiri kushushirwa musha iwoyo.
even akandotsvaga kwekuroja anenge achitarisa futi ma-rent house and so iri kupi imba iyi Kwadzana. saka chiadvise kungoti hamuna kuyana mukoma mukuru tikadaita tomuadvisa kuti chiendai kwamaster of high court mundorejese estate iyoyo distributwa pa3 hwenyu then nhau yekupumana inopera. Handiziwe dare pana angade kumupa advise. Master ndiye ndabazungumza. Taura ini pamusoro sana. Pamusoro ya mbele ari kutaurwa na changamire. Hakuna inodarika ipapo. Kwa kutoenda kukutaurwa ikoko watofanisa sasa hivi. Nekuti naso ndaruka yakumwanda kuti achango shamisa uro iro. Muchata chombo chake chako kana. Bondo aida kupera kakadaya kandoro chako. Acharamba chirwisari ari ikoko mukauya pa asi kuti ikatotorwa ikatengeswa bese mobhudoshe wamuna mumwe waka yake. Hakuna rimwe danho futi ambuya muzepenya semwana netribute of mabhadhara $20 kuti tikupe advice inokubatsirai mangwani inopedza nyaya iyoyo. Saka vasingazivi kunangwa kwavo une pawakazimbera saka ndokamandutana kuti vana mambo kunzi muri weyuku kufuswa imi kunzi mubvepo mushaya simba nazvo iyo benefit saka mambo vakupai advice yakanaka kuti chiita pai makadai younei haiwa imboitekai ine zvayanga yakanaka vamutaura ende munopedzera matourayana ukafa iwewo kana una wako unewana handiti hausatowanewana but ukafa iwewo zvatorohwa kana uchaita wana mangwana nhaka iyoyo inorohwa. Makosti nyakamera sei? Mari yamakashandisa? Mashandisa kusanganisira $20. $100. Nekuti munhu asi kuuya ende dhuze zvinhu haana zvinhu zvekuti anondotorerwa kana kuti anodii. But dambudziko rawo ripere ndonzira yekuti waseenzese kuti dambudziko rawo ripere. Takutaurayi zvekuti dambudziko ripere kwete zvekuti titi kadei tikatonga tikamubvisa mombe ekukuripai but dambudziko iro rinoramba riripo nekuti mune pfuma wabereka wakasiya imba nechii kwarari kungoenda kumusha vakasiya hova vaka but kumusha mutongoenda ndini nakoma vahombe iye hai zvese izvo zvinobva zvadistributwa. Muchindotaura mukoma torai nhamba dzangu kana muchida mundifonera muine hanzva dzenyu ndoi advise. Ita mabharani awo ape nhamba dzangu endai munopuwana mabharani mondifonera ndomuadvisa kwekuzvekuita kana musinayo executor ndokupai executor wekuti munondoona anoziva mabasa ekuita asingazokutorei mari yakawanda akubatsirei kuita basa iro wotoenda nemi kuhigh court munondifonera ndokupai kuti nhamba dzemunhu wacho executor wacho moha maenda naye kuhigh court yobva yarejeswa estate yobva yadistributwa mapedza. Yatopera mondifonera ndotokupai gwara rekuti muti